Haiko no mombe dziya dzakupika manje. Yapika ndo mherere. Yeblack ndo inoda kuramba. Saka icho chonzi chii icho? So apo voda kuti kana vakaenda kwavari kuinda vakadzoka vozotiudza kuti chonzi chii. Pima negeja. Oh, motanga macleaner. Oh. Samombe dzichavata apa iyi. Oh, munomucleaner. Oh, raiti ah, mapango aya saka vavhura kuti mapango mamwe ari kumberi kwega tikuenda ku. Saka itai tione. Mm. Eh. Mm. Mm. Mbozotanga kurima mbobvisa futi. Kana uchiripo pasi apa torima futi. Mm. Kusvika tapedza. Asi makuda wekusutu saka. Ndoraiti. Oraiti chokutura. Mhm. Choya chakavata then vadero Alright. Ehe. Apa patikutotsika apa pari kutoti dhefu dhefu. Alright, mukadero mobvisa moisa geja manje. Sa munozodii nemufudzi wamukuisa po? Wo unoorera. Sa ndopamaiti nzuma Eh. Oh, sapa mukuti ndo munozoisa mumabagwe. Ndoitesa mabarwe kana mbeu dzimwe dzinongodawo mufudze. Sapa pa uchatombosiiwa uri papapa. Tinosiya wakadini. Ita zoti unosenga mufudze. That is mnana. Oh, mune apa pamuda kuti uorere uchinaiwa uri papo. Oh, kusvika wasviba. Kana wakadai usati woshanda. Unoitawo zvawo asi hautoshandi gore iroro mukanzvera munhu haushandi gore iroro because uri light. Otoshanda rotevera. Ndonge zvichichakadii. Ha zvakanaka. Asi wekusutu mopfeka size ani? Eh? Wekusutu. Oh, ma 48. 48. Ha because t-shirt yenyu haichaiti. Mashambalenzi akutokuzivai. Eh, regai nditarise. Mm. Ha, rinosvika.